Mugwagwa unobva kuwedza wakananga paBonongwe uchienda kwaMushandira pamwe wagadzirwa zvino wanyorwa zvakanaka. Uye tiri kuona isusu vane dzimotokari vamwe vakutopfuurawo zvavo vakufamba kunyange pasati pavhurwa zviri pamutemo, asi kuziva kuti vari kuvhura migwagwa iyi inenge yakaiswa matanda ekuvhara ava vanhu vekambani here kana kuti vanhu zvavo vari kushandisa mugwagwa nekuona kunaka kwavaita kudai. Totarisa kuti nenguva shoma inotevera mugwagwa uyu uchavhurwa zviri pamutemo nekuti zvinyorwa kana mamakings aratidza kuti ari kuitwa, asi sezvamuri kuona matanda kana kuti zvinhu zvazvakashandiswa kuvhara mugwagwa uyu zviri kutachibviswa nevanhu vanachipfuurawo zvavo. Kuti mugwagwa uchavhurwa rini chazisai nekufamba kwenguva, asi chikuru chatinoona ndechekuti basa iri basa rakanaka uye mugwagwa wakakwenenzverwa zvekuti zvaratidza pachena kuti basa rekugadzirwa kwemugwagwa harinei nekugadzirwa kwemugwagwa yeMharare bedzi yeSADC, asi kuti nyika yose zvayo. Lamu muchakandiona masunungure weRadioFire.com wedza takananga paBonongwe.